ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazuwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi unoka tapinda muManicaland province, tiri kwaRusape pachikoro chinonzi Chidamunyu Primary School. Vanhu vanogara vachingotaura kuti chikoro chakati paitika satanism, chikoro chakati paitika satanism. Ende munoona tichimhanya tichienda kuzvikoro zvakasiyana-siyana tichida kuti tinozvionera kuti chii chiri kutora nzvimbo. Kutaura kuno kwatiri kuita, chikoro chino chakatovharwa, vana havachauye kuchikoro, varayiridzi vari kudzimba dzavo nekuda kwesatanism. Ndonhauya tinayo muzuva ranhasi, toda kuti tichinzwe nevabereki kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo pane chino chikoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Semazira munoitaka, kana taita nhau iyoyi tinozotsvaga kavana mazvikokota vanoona pamweya kuti chii chiri kutora nzvimbo vobva vagadzirisa. Naizvozvo ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Pamusoro indoitwa David Mutamira, ndiri school chairman, ndakachudzwa navabereki ava ndive ndiri dziso ravo. Pamusoro vanashe vari pano, pamusoro vehurumende vari pano vanoremekedzwa vese, pamusoro matichers vese vashandi vehurumende, ndoda kutsanangura pamusoro pechikoro chinechi zvandakasangana nazvo. Zvimwe zvakandipotsawo zvakandipotsa, asi zvandakasangana nazvo ndogona kuzvisanangura zvakanaka. Kutanga kwechikoro kunoku, pachikoro panapa paita kurwere hwenge munhu mwana arwara, taingofunga kuti handizvi kumusha kwake. Ini ipapo ndaisaziva kuti chiri kuitika. Tapa holiday yaApril, ndakazodaidzwa kumbowo zvikanzi uyai kunoku kune zvaitika kumashops, paine malessons aiitwa. Ndauya kunoku ndakasvika drama richinzi drama rapera. Asi drama iri riri kuita sei? Ndakubvunza ticha vanga varipo. Ticha vaidzidzisa vana vainzi vachokora. Chii chaitika? Zvikanzi mwana ndachinjanisa vana nge vari kukopana. Ndikati iwe garapa, iwe garapa, iwe garapa. Mwana uya kwabva hanzi mwana wani kwabva atanga zvikanzi ticha hapana zvamuri kutaura, vana ngavadzokere pavanga vari. Ngavagare panzvimbo dzavo. Hanzi achidaro mwana uya kwakutokira pamusoro pemadheski. Ndiri kuudzwawo. Handiti. Hanzi pandakada kuratidza simba rangu saticha, mwana uya akabva azouya pamatebho yangu pandiri kutonyorera pacho, kwabva azogarawo ipapo. Zvikanzi muna zvamunombondiita imi. Inini ndotorota hope dzekumusha uku, ndotorota zvakafanana, ndiri kutaura naticha. Totokwana hanzi red dema, gumbezi takuenda jira dema. Hanzi mwana wakwabva ati tobo tiza pakwadaidzwa mama Grace 7 ane pawa kumudzingirira. Tichava vati ndada kutotyawo. Anobatwa kudaro, akataura zita rake achiti uyu toenda naye, asi achitaura zita rake. Saka mazoita sei? Vanzi afonera mai vacho kumba.
mai vacho kumba vakati zvikanzi mai vacho vakati zvatanga mubate ndiri kuuya kupi kana vakati zvatanga vari kureva kuti zvakamboitika here tatisi zvikanzi ndozvangotaurwa inini ndatomirira mai ava ndauda kudhisimisa kuma1 kuno asi ndatomirira mai kuti vadi vauye kana vapedza nazvozvo ini ndiri pamashops ndokumondiwanawo papi papo monditsanangurira mai ava vati chii good zvangopera zvakadaro chikoro pachakazovhurwa kwandarwa 1 week yese hapana problem. Musi weMonday ndakasangana nevana vakauya pamba pangu vanoenda neside rangu kanzi chairman chikoro kwashata ngati kwashata chizvi zvikanzi pane vana 7 vakuita zvavari kudi zvavari kuita 7 vari kutodaro isusu manje masure umu tatine general meeting yedu yekuti tosangana paopening iyaya date redu rasati rasvika ngwazuro china kuti tionesane kuti vana gadhi vedu tovabhadhara sei zvatakasangana nazvo paholiday dambudziko iri rasati range dambudziko like kana kuti ndezvekumusha here zvazvakangomira asi date redu rasati rasvika Monday yakabva yasvika vana vakabva vataura ini ndogara nazvo ndikati no ndikandibate umwe teacher ndinzwise kuti kuchikoro kwaita sei ndaudzwa nevana pamwe vana varingopoya kwandabata vagrand vanopfuura no vagrand zviri kutaurwa nevana ndozvaitika here zvikanzi ndizvo saka zviri izvo zvikanzi buita state ndikati hapana state bhozi ini ndakamirira vabereki pandaforera Eliot mukuru wemachairman wemunharaunda munomu kuti shamwari ndiwo mukuru wemachairman Eliot ari papi uyo ava vachidakwa zvandanzwa nevana asi handisati ndasvika paground handiti vana vatobuditswa saka isusu mangwana chipiri ndaifanira kusvika paground kuti ndipire vabereki zvizere iwe ndimukuru wemachairman zvikanzi nemukuru wemachairman aiwa zvakatonaka harisvikei paground inini ndakasvika paground kwavo ndapaka chimutututu apa maticha anga akamirapo ndakangonzwa uyai kuno rara drama vana vaimhanya vachienda ava vakati nonokei cheya akamirira vanhu vese munomu vakati nonokei ndakasvikira nedhirama vakabuda vakadai akamwe akanobatirwako kwabva vana vazoenda pachikona pavo papasina munhu wekuti unosvikirira padhuze naye vakambenge vaona havo vanga vakamira kure pano nekumoto ininiwo ndakada kuswedera kuda unzwa kuti zvii ndaizotya kuti pamwe nonamirawo aiwa drama iri asi misodzi yaibuda kuti vana ava vashungurudzwa vadi maticha mamedhemu kunyanya vaibuda futi misodzi ava chairman vachisvika vakada kuswederawo padhuze kuti vanzwe kuti chii chiri kuitika hazvina kunyatsobuda vanga vakuita nge vanhu vari kunamatirana nge vari kuyamurana kana kuti vaiwedzerana unozwa ndaishaya vomboraundisana kuraunda kudai vaidai vachinobuditsa zvimwe zvinhu zvavanga vati vanozva mumahomwe drama iri ndakasuduruka kwete kuswedera padhuze kusvika ndati no ndadzokera muofisi ndikati no chikoro ichi kai because vanhu vainzi 7 iko ndoti kutoona vatowanda vanhu education takaifonera iri headmaster ndandakamufona achiti ndafonera education nechi asi zvandada kutoona ka vana vakaramba vakaunganaka ngatiparadzane anga vana anga vambobva kana kuenda kudzimba tiripo tichitaura kudaro so zvanzi vagranditei vana vauye pai vaende kumba vachienda kumba vamuranda vanga vasipo headmaster vakafona vachinzi kanzuru education yati vana ivo ngavadi kwamboenda vamwe vana ngavamboenda kumba mangwana koya magrade 7 ngaasauye kusvika arapwa because zviri kuwandira magrade 7 nyaya iri panapa vana vacho vachiti taurei vari kuti mugrade 7 mune mhepo irimo ivo vega vachitaura kwete kuti ani kana ani saka maclasses ese aya asati aafectwa handizivi kana zvichitapurira zvazvo kana zvakatapurika hazvo asi kunyanyanyanya nyaya dzemugrade 7 saka inini ndapira vacommunity ndopandakagumira ipapo ndikati community takubatsirana sacheya ndiri ziso renyu ndopira nyaya kuvabereki ava sekumavhotero vavakandiita saka nyaya iyo takazotanga kufambira taa pamwe chete ini ndopandogumira ipapo.
Pamusoro vanoremekedzwa vana baba vana mai indinetwa Marvelous Njede ritrezva pano pachikoro. Ngangoti chiitiko chakaitika ndandatoyawo pano uri musi wechipiri. Pane zvandatofambirawo. Ndobva ndatosvikawo muofisi mamuna deputy na madam court na Mr Grant. Zvikaina deputy zvamauya memaswiti zvakanaka. Pano pane chiitiko chiri kuitika pano pachikoro pane vana vakafectwa. Zvikanzi saka tavati vana vaya vauye nevabereki. Hino tiri kuona hapana watauya nevabereki. Saka tamira kudaro zvikanzi chimbopindai muone chii chiri kuitika. Patikangopinda mugrade 7 mama na madam court. Tikasvika mune mukomana weku300 handikangano hangu zita rake. Anga kangeta kunga kangovata kudai. Kubva atangita ari kupfanura kata kochiko chiri kuitika. Tiri kutaura kudaro vamwe vacho vana vana shameni bva vatanga kutosimuka. Vakutanga kutora sauti vachizorana vamwe vachimhanya panze vachida ikanzi vedwe vasikana chiko chimedhe mukoto but azviko zvakutoitika gadaidze vamwe maticha. Babva pauya Mr Grando vanga varipo na deputy. Ndobva vatopindawo mugrade 7 mamwe. Vakutovhunzawo deputy chiko. Vatanga kuti vedwe Satan out Satan vatanga kutaura kutona mato vachidini vana vaibva vatanga kutobuda nepamawindo. Saka zvavaibuda kudaro vamwe vachitevera vamwe vachinamata vamwe vachitora mavhu kunyatsotsanangura kwacho nezvaitika vamwe vakudona vachibuda mafuro. Saka chiitiko changu ndakangosvikirana nacho ndo zvinhu zvandakaona zvaitika. Asi tatodaro vakunze kuno kuvana vaya takambozama kuda kuvadaidza tana Mr Grand na chairman vamutamira tikati chiko chiri kuitika chiko vana vaya mwanonzi Mari haana kukwanisa kutaura asi anonzi Shamende akati bosi pane mwana wa Mr Chokora angatoenda kumboko. Zvikanzi iye wamaendesa kumba vharwa mumbamo ndianese ngabuda atisinungure mwana iyeye. Ndo mashoko andakanzwa mwana uyu aitaura asi uyu ainzi wekuvimbayo haana kukwanisa kutaura. Ndo pandokwanisa pandakasvikira ipapo ndatenda. Tikangoti pamusoro vanoremekedzwa ishe chinamira mavhidhigo cheya newakutungamiri wese uri pakati pedu ana mai nana baba. Ndoda kutsananguro chiitiko chakaitika pano pachikoro pakusvika kwatakaitawo isusu. First stage inotanga ichiti kwakatanga ari mwana 1 takunopedza gore. Tapinda mugore rino ratiri kwakazoita wechi2 wachita lesson awo holiday lesson. Zvikanzi wana wayo hanzi uyu wakutanga ndobva wazoita 2. Zvikoro zvavhurwa wabva wazoita 7 wana. Saka chiitiko chake takatongonzwawo newana wekwedu anonge ndataura zita ndoitwa Shadrack Mount. Ndiri village cheyo pa 1C apa. Chiri chikoro chedu chidamunyi chinechi. Saka zvadaro wana wakauya wachiti baba zvaitika kuchikoro kota yatichitya nei zvikanzi kwangotanga wana wangotanga kungodzikirana wachitafanika kungo anopenga. Saka tabatazongonzi chibudai wana wese ndobva tadhisimusa vachinzi chiendai kudzimba. Asi wana wanga wari kungodini wanga wari kungomhanya. Zvadaro vidhigo cheya wakazofonerwa wanowa wamunetsi wari papa wachibva wadaidzirawo emergency meeting yechimbi. Emergency meeting yakanga isina iziva kuti yakanga ine chinangwa chei pano pachikoro pana. Wachibva wati machi ngatisanganei makuseni nekuti takati neimwe belief yatakati nayo pane chimwe chirongwa chatakataita kunzvimbo kwechemasora chakanga chichivhurwa. Saka taida kubhilifawo mamwe macheya akanga asina kuenda. Zvikanzi ngatichisangane ipapa. Saka ini ndakamuka kuseni kubva kumba uko. Tanzwa uchiti kuti ndibva ndasvika panapa before 8. Ndobva pazotiwo wechi2 cheya akasvika ndewekudi uko anonzi wamapiye. Tisaka tiri panapa. Tasvika tangosvika kugarawo panapa sezvi. Maticha achiyapindawo muchikoro mune vana. Isi takangotarisa chiti achiregai tichiona. Takati gare ndomwe hapana kungoita 20 minutes. Takanzwa mhere mu grade 7 tikuona wana ane maticha akubuda achitiza. Vamwe wana vachipararira wakadai akati mona kashamari mishiri yaradinu ratotanga ndo chitiko chakaonekwa newana ichi. Chii? Ndobva tamboramba tiri pano tikati sezvo maticha zvaanga ari kuona dambudziko pamwe achati wabereki
pane chiitiko chatiri kuona chiri kutishamisa, saka hatisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Hazvina kufamba sekudaro. Cheya achizosvika akasvika takagara akati maita basa cheya matouya. Hondo iye yatotanga kuona zviri kuko takatombomirawo pano tikati aisusu hatitange kuenda kuskuru yatibongo, regerai timbobuka tiri panapo kusvikira tazoti aiwa mimi cheya chienda ikoko muchindoona zviri kunyatsoitika ikoko. Wakaenda ikoko, waenda ndokundoona zvaita wana vachiita fanika kunge vanorapana, kunge vanodidi, zvinhu zvisinganzwisisiki asi zvaipa tsitsi nezviri kuitika zvaita wana iwawawo. Zvadaro ndo pakazobuda cheya akazodzoka kuno semacheya. Vanhu vakanga vatosvipapo, vanhu havana kuunganidzwa basi kuti vanhu vari mumisha iri padhuze nepamashopusi apo wakanzwa mhere chiitiko chakashamisa vanhu vakangouya vachimhanya kuti kuchikoro kwaita sei. Nguva diki peke pasvipapa ndo vanhu vakanga vapo vachiti wauye kuzoona kuti chiitiko chiri kuita pachikoro apa zvii zvaita kuti vana vazoridza mhere kudai. Atamboto wanga vari 4 wazenga wa 7 vana vanga va 10 kureva kuti nhamba yaidi yanga iri kukura. Saka chiitiko chaitika seizvozvo takazogara pasi susu macheya pakamba kari papaka kanzi ngatichimboonesanei. Asi nyaya iripo itodowo vakuru vanotungamirira chikoro nematicha nacheya wechikoro ndobva tazama kuti tidaidze headmaster anga asipo ane anga wakamirira, asi deputy wacho haana kuda kuuya. Kwakazouya senior teacher ndiye akazouya aiti ndini ndakamirira. Saka takazama kuvabvunza apa tichiti watitsananguriro kuti chiitiko chiri kufamba sei. Nezvataiwabvunza waita sewari kungotsenga mumukana. Hazvina kunyatsokutijekera zvakanaka zvokuti wakanga ine hasha. Takatozongobatana ipapapo kuti hatingatange kurwisa munhu ari chinyiba ari wani tsanyatsonzwa information yacho kuti iri kufamba sei. Saka wakazotiudzwa ndaiwa nonyenyu tainzwa chidzokerai. Ndobva vidhiko cheya ati toita sei. Kanzi aiwa fonera head tinzwe kuti ari kusvika nguva inotanga ari kwarusapi. Saka head afonerwa akati achindimirirai. Vanhu vakawana 8 hakuna akanzwa nzara. Takasvika 4:30 tiri panapa takamirira head kuti auye kuti tise musoro pamwe chete kuti tigadzirise chiro ichi tione kuti chinopera sei. Head azouya akangosvika opinda ubva anopinda nemota yakaibva anopaka mota uko. Ndiye zii ari kuofisi aibhilieve kwake nemamwe maticha. But isusu zvakatibata nekuti taiti sekunonoka kwakanga aita angadai akatanga apologize kuti I know wabereki ndazvinzwa patafonera chiti tisangane ndanonoka chirega inimbotanga ndoonawo mamwe maticha ndozoti ndouya. Kwakabva kwangoti zii kwakachizotumwa munhu zai wakachiitai kuti wachiuya tichitaura. Pakaita nguva yakati rebe kusvikira wabereki wangu tonoti ngatichisimuke tiendemo. Wabereki tese takasumuka kwaunotidzvarira wazoona tapinda mumaya mudomo wakachizobuda manje kuchiuya kutambirana nesu kuti aiwa tine zvatatiri kubhilifana kuna head kuti azotaura iye. Zvedu takazogutsikanawo kuti zvedu zvaataura iye senior teacher zviridi zvaakatya kutaura panani panese achiti zvitaurwe nahead. Head akataura akati aiwa nyaya yese ndapihwa kunzi wana pavanga vachidzingirira vakasvika pana deputy akatomborohwa nezvibhakera. Chibhakera icho chipiri ndo chaakazovhara. Akauya akanamatira umwe wacho saiti Satani bva kudididi mwana webva aita sezvatipengeni achibva atoita zvakanaka ipapapo. Asi dambudziko harina kupera. Saka takazochionesa takuchigara pasi isusu komiti nematicha kuti toita sei nekuti nyaya haisisiri yedu tega. Ndopo wakazochiti aiwa taakufona kuMinistry of Education kune vakuru kuti tichizwa kuti vanouya rini kuti tiite meeting tinawo. Saka zvakazoendawo mberi zvino waitsanangura ini ndo pandinozviromba ndakagumira. Ndini mai wemwana akava nedambudziko pachikoro. Rakatanga paholiday yaive iri Monday ndobva ndafonirwa namedium takanga ndositara handigoni kunyatsotaura zvakanaka zvese kupiri takumbira kuti regai zvenyumba apa zvinopedzerana
isusu tisinge tambotadza kuti basi agara chinhu chakwatiri svika paive nemamwe madzimai aidiridza pagadheni apo tonzi Shamena adona ndobva wamudira mvura asi hamene zvaanga achitaura ndakatosvika zvatopera chiitiko chacho chatopera ndobva wadini ndobva ndakutomutora Shamena pandaenda naye kechipiri zvikanzi adona futi pandafonerwa namisti chokori vakati Shameni kunoku anobudirwa here ndikati aiwa abudirwa zvikanzi pane mashoko ari kutaura asi adona akuye zvinhu zvaakumbotiza ada kutiza ada kuenda ane zvaari kutaura zvikanzi agara pasi deski pangu akati kafoni ndokabvuta ndokakanda pasi handina kunyatsonzwisisa kuti mwana wenyu zvii zvaari kutsanangura ndikati ndimi mainzi makaudzwa mukati zvatanga nekuti akambenga adona futi iri mandi oho ndobva ndakatosvika zvatopera ndobva ndaenda naye kumba saka tagara kumba ndobva ndatofonerwa nasiso chinzi waberekiwa nevana wakaafektwa musi wechipiri wari kudiwa pafuro ndomubvunza kuti chii zvikanzi ndine zvandiri kuona ndiri kurota musikana akapfeka gauni reblack ada kuuya kunondivhara asi ndabva ndapepuka ndobva ndarota kuti muklasi dzichinzi buda panze uone nyoka ndobva ndabuda asi nyoka endaiona ihombe ndikava ndanzi pano pachikoro pacharwara wana wakawanda asi wana havasi wemimba imwe chete asi wacharwara zvirwere zvakafanana kati ndobva ndadini pai ndobva tauya kuno chiitiko icho chichingoitikawo chipiri bva zvatowedzerawo ndobva panzi wana wakudini akumbomira kuenda kuchikoro ndobva wamira nzi Elliot Munezi ndiri chaipeseni kureva kuti kana tiri kuti vidhiko chaipeseni ndinenge tiri kucheya mavhileji anokwana kuita 17 right pachiitiko chatakagarira nhasi manzwiro andakatanga kuita inini semunhu mukuru zviro kwazvo ndakatanga kungonzwa ari makuhwa tichinzi pachikoro apa pane kakuita kari kuita kakashata pane mwana anogara kusekondari akarwara gore rapera asi hazvina kubudiswa pachena hazvina kubuda zvakanaka pakazorwara wekwamutamira kuvhileji 3 akanorapiswa nevabereki vake asi ndikutaura zvinhu zvemakuhwa sematauriro andaita kuti ndakanzwa ari makuhwa hadha kuashandisa takamirira kushanda kwani kwawo arwara ari wekwamutamira mbuya wamwana akarwara vakatotomboda kuuya kunangana neofisi kuti dambudziko remwana wangu ndariona richibva papi pano pachikoro isi tiri kungogara achiti ndozvinoitika munharaunda kana ndozvinoitika vanhu kana vagara nekuwanda pakazonzi parwara mwana wamai vabva kutaura wekwamupimbira paholiday ndomba tanza kuti chinhu chiya chiri kutoita chichikura sezvataura SDC chair panguva yaakazotanga kundizivisa aona anzwa chiitiko chakaitika Monday yelast week akangontaura chiti Munezi ndo zvanzi zvaitika kuchikoro kunda handisiko hamene utoita sei taifungidzira kuti tichaonana tichitofunga ndaida kutouya hangu kuona bhora pamashops ndikati tichaonana todiscuss asi mangwana tine kameeting katodaita nemacheya pachikoro tinosangana zvakanaka neniwo ndichasvika pachikoro papi pachikoro ipapo saka takadedzera macheya seyanga yaita short notice tangoti emergency meeting tinoda kusangana kuti tipanane update kana kuti tipanane yatingati postmortem yekuvhurwa kwanga kwaitwa magetsi kunzvimbe kuward center kwedu tine chekuita papi sevhidhiko saka panguva iyoyo yatiri kuti isusu tiri kusangana nemacheya kuti tipanane mafambiro atakaita ndo padakasvika murume ataura anonzi Maundo akagara namapiye achiti murehwa masvika henyu panapa chirege tarisai munhu zvakaita vana vechikoro kwese ukwa kwakazara vana vechikoro kunze kwechikoro pakati pakazara wakazara ndichingonzwa kuskirima kochi indakambotorawo nguva ndakamira ndichiti hatingomhanyiri chikoro tinoshandidzana nacho kana zvarema vanonzwisisa kuti vanozivisawo utungamiriri ngatimbomirirai
takati mire kwechinguva ndakaona vanhu vachiramba vachiwanda vachiungana chinguva chisipi deputy head akabuda muwaya mune mota yake nobva apfuura akangoti makadii noma ndatoti varume ngati anoziva ndo utungamiriri kana paine chekutaura ingadai atizisawo takaramba takagara saka varume ava vazoona zvinhu zvichiramba zvichiitika vakandipusha vakati imimi muri mutungamiriri endai mukati munoona kuti zvii zviri kuitika zveshuwa ndakaenda vana vaiskrima zvakanyanya zvekuti ndakaona vamwe ana mbuya vakasvika apo vakati ndanditori pamunda pangu apo ndichitema majanga angu efodya uyo akati ndandichiinda kupi kwandaida unotengesa zvinhu zvangu asi ndashaya kuti kochachii pavana vechikoro vabereki vachizara pachikoro papaya pabloku iri paseri pacha pane mukana uripo unosangana iro bloku iri ndo pandakaona mwana ari kunzi Shameni naMaria wekutu achiita sevari kunamatirana asi zvaizoitika ipapo zvinhu zvacho zvinorwadza pamanzwa achitaura cheya achiita sekuti dhirama kana tikati dhirama zvinoita sekungoti zvinhu zviri fani zvinonakidza handiti asi zvinhu zvaivepo ranga risiri dhirama rezvainakidza zvaisiririsa hatichemi nhando vamwe asi waiti ukasvika kunochema ndakadonhedza misodzi yangu kuchema ndaona vana zvaiitika papi ipapo nekuti kana kunamatirana munhu haroerwi pasi kuti zvine simba zvawaisha kuti kana dai ukanzarwa uripo unogona kutadza kumuka asi zvaiitika izvozvo vachimutsana vachidii kusvika takazoitawo nguva yekuti zvazvadai regai tidedze SDC chair navhaisi wake nahead nadeputy tiri muchirumu secommunity titaurawo nani navo nekuti tiri kunzwa kuti nezuro mande vana vakasvika 7 asi nhasi tichitarisa vana vari kudarika 7 zveshuwa takavadaidza kwakauya vamutamira vabva kutaura sacheya nevanonzi vamunetsi Tinashe navagirandi vasvika isusu taifunga kuti tichaona vanhu 4 takabva takabvunza kuti amatokwana henyu here zvikanzi tikati zvakanaka ngatitaurei vamwe vakada kuti kodai manguva yamakakwana kana hedhi aripo tikati no kana vati vakakwana chatiri kuda kuti tibatanidze mashoko tione kuti tinovaka ripi nezviri kuitika pachikoro pachikoro pedu takabvunzana muri kuonawo sei zvinopera sei shuwa anga akamirira ofisi vagirandi vakati isusu taitarisira kuti zvinhu izvi kubva pazvakatanga taifunga kuti vabereki umwe neumwe anoenda unorapisa mwana wake kana kuri kuti pane zviri kubuda zvinzi panapa munhu aingonyora chipepa zvaasangana nazvo kana zvaabata kwaenda neuwandu zvoiswa kana mazvinoiswa kuita sekuti mapepa zvinoiswa musuggestion boxes zviya saka tozoona kuti mazita anobuda ipapo kuti tabata nhingi tabata chakati kana zvawandira pamunhu ari pachikoro ndiye watakudhila nani naye isikati hongu muri kutaura henyu asi isusu hatisi kuchaona kuti zvinoda kuita nzira ipi iyoyo nekuti tabvunzana panapa indatorawo vabereki vane vana vari exposed ndikavabvunza imi zviri kumbofamba sei vabereki vese vari kuti zviri kungoitika vana ava kana vauya kuno kuchikoro ko kana vaakumba hakuna zvinhu zvakaita seizvozvo saka ndakatorawo nyaya yekuti muri kuona here imi wagirandi kuti nyaya iyi iri pachikoro kana kuri kuti imi munoda kutsvaga kurapisa kwamuri kuti vana vanorapiswa panotoda kurapwa pachikoro maonero angu saka takatora kanenge kakawadzana nguva iyo vachipawo mafacts avo isi tichionesa kuti zvichagoni vakasvika pakudhisimisa vana tikati sei madai nezuro makadhisimisa vana vasina kudii zvikani taona kuti hazvichaiti plus tafonera vakuru vekudistrict vakati dzoserai vana kumba uye vakuru vekudistrict vati yanga iri Tuesday vati kubva Tuesday yanhasi up until Monday ya25 yanga iri holiday kureva kuti vana vaizoda kuonekwa musi weTuesday wa26 saka zvadaro isi takati kana vana vachinziva vanozodzoka musi weTuesday vachinzi magrade 7 chete ndo amati iwo ngaamire ndo affected class isiri kuti zvakanaka semaonero ataita paita chatingati chikovo kana kuti gondo riri kubata vana vemaroad runner
asi pamusha panopfiwa maroad runner nemadhadha. Saka kana mukavharira vana vemarod runner vemadhadha vakafamba panze, zvazvinoreva zvichareva kuti gondo richauya richinonga vemadhadha vapi ivavo. Ndaedza kureva kuti mukabvisa magrade 7 isiri kuona kuti chiri panapa chichauya chovashaya chakuenda mune imwe klasi, nekuti tiri kutoti ndechepano. Sei tichiti ndechepano? Vana vese vari kutaurwa kunzi kumba vanenge vari right. Saka zvakati papushe yekuti ava tina kunyatsowirirana, regai tifonere head wacho. Kwakuruma past 9 yadzadza kuma past 9 tafonera head tiri kukumbiraiwo panapa zvaitika pana muri kuzvinzwisisa we. Ndamboudzwa, saka vakuru vangu vanoti munotanga manyora report. Tikati report is a process, zvinenge zvichititorera mukana kuvana vani vedu zvichikura kuvana vedu. Isiri kufunga kudai mauya kunotawirirana chinhu chatingawirirana kuti tuone kufambisa basa. Saka zveshuwa pakuti vakabva vati ndokumbirawo 2.5 hours ndisvikepo, hadzina kuzoita 2.5 hours, vakazosvika zvekuma to 4. Tangoramba takamirira community yakaramba ichiungana ichiwanda. Saka vasvika nekuda kwezvikonzero zvakabuda, iyo vakazobhirifwa zvizere nevanga vari paground, vakabva vazofonerawo futi DSI wavo, nobva vazotaurwa kunzi tiri kuuyako kuswera mangwana china vose achiri chipiri. Kati zvakanaka, pavakanyora report ravo isakabva tanyorawo redu. Tikati isusu tiri kubva tanyorera ku-education nekuofisi yaDA nekucouncil responsible authority neku-traditional kuti tinokumbirawo vabatsiri kuti vazotibatsirawo pachikoro pani, pachikoro pedu paita dambudziko. Vangave zvitendero, vangave vei, tiri kukumbira kuti chikoro chedu chibatsiridzwe vana vaende kuchikoro. Saka sekutaura kwandaita ndakumbirwa kuti ndite nguva pfupi nekuti nguva yaenda. Ava vakazouya veeducation, vakuru vedistrict veeducation neanga akamirira ofisi yaDA vainzi Medium Mbovu. Vakauya tikaenda kuofisi tikaonesana, vana vakabva vatanga kuskrima vari kunzoko, vanga vasiri mumauniform. Katakatsvaga kuti dai taisa musoro pamwe chete titsvage vabatsiri. Saka vetraditional vakazomirawo pakati pedu, ndo vatisesekedza kusvika tisvike pane rino danho rekuti munge maapo veTrumas Media. Asi zvakabudikidza neagreement yakaitwa kubva kuna DSI neofisi yaDA neweCouncil kuti vakatendera kuti zvinhu ngazviitwe pasina kukakavadzana, pasina ruzha. Saka ndiringoti muchidimbo ndofunga ndosaka taapano nhasi mazvita. Zimbabwe yazara masorisori, ndofunga paya zuro takakupai nhau magredha achiputsa mabhizimusi evanhu, tikati zvarwadza. Nhasi uno tine nhau yevana vechidiki zviri kurwadza zvakare. Manzwa zvanga zvichitaurwa yanyika yemasorisori, asi tine vimbo kuti Mwari akapindira zvinotifambira zvakanaka. Ndozvataurwa nevabereki. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune ramangwana tichikupai update yekuti zvamira sei. Don't forget to subscribe to Trumas Media. Trumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.